Kachipabwe muri yeZimbabwe ndiri Blessed Runefu Geza, Comrade Bombshell. Muri yeZimbabwe ndinogamuchira ine mufaro. Chokutanga ndoda kutendai zvikuru nebasa ramakaita mugore ra2025. Pakaitwa maachievements mahombe. Achievement humbesa rakwanisa kuachiva. Takabatana pamwe chete nepogo yeZimbabwe inyaya yekuti takamisa 2030. Vachida vasingadi 2030 takaimisa. Right. Saka muri yeZimbabwe tinokutendai, ngatirambe takabatana. Taakupinda mugore ra2026. Gore ra2026 igore rekudzosera masimba evanhu kuvanhu. Saka gore ra26 pane maprogramu akawanda atakaronga ekuti power idzoke tobvisa vanhu vedu musungwa, right, weJob raMnangagwa nezvigaranda zvake. Saka muri yeZimbabwe ngatirambei takabatana. 2026 igore remasimba evanhu.